Okay, come on, Zando. Like Madi. No, come away. Who are you? And the teeth are wrong. That is a room quash. Because of our group. Because I don't wear Sagata, where yet are some guy and they are paid. But I would have to my mind. I got to see myself to see my daughter. Going and get a pair. Young to my mind. Say a pair. By Granga, program, no by Go see any Alcuba. Or who are under? Do I just Sarah Kumba with my young guinea? This is what we do. Quash up with Yago and Tiago. But believe you. Quanons in my day, my dingo. She's always open your name. Yay, Shantu says with tea, and that's a winner. Some will put answers are winning. Fun go my two. Since you know, you can't say it. Mwamba kupi. Baka kufamba tano wa Trump ufitaku mboko wakapoma kunjo. Saka wakitaura matari yao ambaye wakataura wakatase wakataura. Ndo vamba fitu vanda kwa zangara. Ndo watauti zumuchite zuzu. Saka indikazonota ni ndachizongamba chingoti muningina wangu ndiyakutase ndiyakukwadzanzadzi yake. Ivi munopa makambofamba na ere muningina wacho kana kuti mwe dari ora makambofamba imini mukazunzira nezeze mukufamba awatsano vaenda nemuningina wangu uyu aibatwa aripo pokutanga pakataurwa nyaya iyi handiripo saka nokurwadziwa nemacho akataura ndo pane kagombo kuti nyaya dzinchifamba idzi chifamba nenyika icho wadei kuti makaenda kumaprofita kana ung'anga ukaunzwa kuti pane zvimo zvinenge zvaonazvo chokwadi asi pakutsananga kwakaita muprofita akaya kwabva kwatsana pakaita matare maviri akamira sei maviri mukumira kwamatare kwakadai kwakamira kwakadai ndofunga kwataurwa dare ratsano kuti tsano pane mukadzi wanodanana naye ndiye akanokura tsitsi tsoka for sure mukadzi mameseji yake pane pakaenda tsitsi kuchinoi tsano akakumbira foni adzimai wangu inini ndakaona mune 35 mameseji ndatora tsano foni kuna tsano adzimai wangu adzoka ainyorwa nechine girlfriend yangu H2 yacho inini kutaurwa kwandakaitwa neprofita pane munhu akatipa mushonga saka mumapiri akandipa mushonga inini akandipa nechitsotsi achiti mushonga ndokuita sei ndokudzirira munda saka ndisingazivi mushonga wakandipa kuita sei wakaipa ndomabatiwa ndikaita chi asi wakapiwa zeshu mushonga akandipa shuwa wakaparadzwa mushonga wacho mushonga takadzenda kwaTaso ndiwatazopedzisa nyaya yacho akauya Taso kuno akabvisa Taso patikaenda kuHarare Taso ndifa achibata dare racho akanditemera mushonga wakandikatanga ndagero achibva nditemera mushonga achibva ndipa kurutsa chibva radzoka kuno paakandichaja zvakandichaja chibva ndazotora bhaiki kuno chibva ndaenda naro kupi kuHarare neimwe mari chibva ndasvika chibva ndabhadhara bhaiki ireri chibva ndasiya $200 achibva nditozoka ndichina 1200 ndasiya sara achibva ndipa mushonga kuti wokurutsa kuti zvawakajiswa zvezvi nemunhu uyu usingazive zvite sei zvibude mudumbu mako
munhu akakanotemera mushonga sacheme baba mchemo muno Sekuru. Ukachiwa sacheme baba mtoma. mchemo muno rikugwadziwa munhu angakanitemera mushonga zvasingazivi Kwari makaenda kwari. pamakaenda kwaari maitsvaga mushonga wei inini kuenda kwandikaita kwarika handina kusumuka kumachitoro saka mushonga ndofunga taihodha mabhanana saka pataihodha mabhanana tereke vabereki amai kwanginini vakaita nyimba dzakawanda saka vaita nyimba dzakawanda gore namba 2 racho nyimba dziya dzinoita sei hadzina kuita mumunda saka taingokurukudza handina kusumuka kuti ndiri kunatsvaka mushonga ndaihodha mabhanana saka mukurukudza mweme ndo pakataura mboyayo kuti pane timhodzi tatoita sei tatoshandisa vakatipura mitotati munda kwavo saka ndotakandikaita vakati mukasvika munojara kona ndotatodzirana tomupi mumunda ndo zvakaitika ipapo saka nhasi taso zvaakakuti akurutsisa aita zvimwe zvese zvaaita izvi ko kana kumba kwakwewo kuine zvakanga zviriko taso asina kuya kuzozvitora izvi zvingafambiswe sei taso manje matsananguro akaita akanditi zvoni iwewewe ambuya wasiyana nawo kana ukadzokera usati sei usaone chaunotaura nawo inini ndichata sei ndichapedzerana nawo ko isusu sedare rinotika kutaura kuti zvikataso hatisi kugutsikana nazvo kuda kuzvipruvha isusu kuno kuground ndondi kudinazvo kana mati mamusi kuzvipruvha bcause ini ndakabhadzira zvinhu kwataso isusu ndati yatoteererai kana nditaura ndi bcause kuramba idzongorodzaka ine chinoita shoma ndati nini zvekwataso tikazvisa parutivi isusu sedare rino nyaya yauya mudare muno tine edu maongororo atinoita tinoda kuti tiongorore isusu sedare rino unoti kudii nazvo kuti iwewo uve nerugare nemhuri yako inini kuenda kwandikatoka kwataso Makaendeswa nani? handini katovhuronja tandiri kwataso bcause ndaida kuti inini Sei makada kuenda kwataso? ndicheneswe pandizvinhu zvandikaitwa nemunhu ndisingazivi kudai nyaya yenyu yakauya kudare kuno wakarifewa nedare rino iri kutienda kwataso. tanga tisina problem zvino dare rino iri rine parinopererawo isu sedare rino iri tine mafambisiro edu atinoitawo sei atinoita bcause kwataso isu we not there tanga tisiko kwataso Ngokuti hanzvadzi yako ndiri kurwara. Aura ati hanzvadzi yako. yakapora here hanzvadzi zvinowedzera utawedzi Kureva kuti manje uko makaita izvo mukaitirana kana kuti chikamu chakabvisika handizive iro hatiri shore idare rake anonzi Tashu zvino kuno kwachundu kune zvakwenewo saka isusu tiri kuti sekuru toda kuti tiuyewo paground tokuchenesai toona kuti chakonzera kuti zizi rife chii chiri kurwarisa hanzvadzi yenyu chii kana ari mukuwasha wenyu ndenge ndasunga netsoka dzangu anditi anondiripa kana pane zvakasarira kwamuri tazvibata mapuwa matare acho munoripa mune makuripa auya kuzobetsera mhuri yenyu muripa mambo izvo kuti makapiwa zvinhu nemunhu chikasanduka izvi ndimakatoenda kuye sekuru toda kuti mudzidze vana vangu vemuno Machundu kuti musatsvaga urombwa musatsvaga chiprofita chinokushandukirai havazi vese vano zvinhu vanoda kuti muite rugare munomupa mari okupai chinhu chine mhiko mangopesanisa mhiko dzacho onai kuti chinhu ichi chabatwa chabviswa musati mabhadhara mari dzenyu bhozi zvepamiri penyu zvokuti makarutsiswa zvakanaka nemacheneswa ko zvasara zvadyarwa mumusha dai akauya mwanakomana wangu uyo Tashu akabvisa chinhu ichi daiti awo zviri right saka pandichaziva kuti pachiri kutendera pachichimhanya chichisvetuka chakaenda uku chinhu zvoda ropa taida kutoziva kuti mhando yemuprofita yeye akakupai mushonga iyoyo ari muno Machundu here tishande naye ari kupi
Aripo muno machudo asitaso akanditi uyisiyana nendopedza naye. Kuvapo aripo. Aiwa Tasu haasi Pana pandisitora nyaya yaTasu. uyo muregerere ane dare rake ndima akatomuvinga Ari kurwara, ari kumba kwei. ende handimupe mhosva nokuti makamuvinga kudare rake. Ini ndiri munyika yangu yamabochundu. Ndosaka kuti next time ngamchitora maprofita ekunze uku nevanobatsira vekunze uku, udzai mambo wenyu tafunga kuti tidai, tokupai maadvice, toziva kuti nhengi wekwakati ari kupinda muno machudu. Haisi nyika yengoti munhu anongopinda chihwande-hwande kuti mungoenda chihwande-hwande. Imi muri kufarira here kurwara kuita sisi venyu? Handisi kufara kurwara kuita sisi vangu, ndosaka ini ndakati. Muri kufara here nekunenedzerwa kwamukaitwa apo? Handisi kufara, ndosaka. Muri kufara here nekuchema kwamaita misodzi yenyu pamberi pano? Handisi kufara. Mazviona, saka ndoda kubetserai. Ndoda kuti muribetsere, asi ndoda kuti matare aongororwe yese kubva kwaTsano nekwandiri, bhozi Tsano vanga vane matare avo aita sei, aitaura panyaya yavo. Ndinokubetserai, ndisati inini ndinokubetserai, tichibva pano taakusimuka kuuya kubango renyu nhasi tosiyana kusunungurai. Mani mazvinzwa? Saka tisapedze nguva, chiendai munogara pasi tigone kuronga, tiuye izvozvo, tiite mudungwe. Ikwere tinotema sunungura mukati meraramo Mhondoro nakaguvira. Kwete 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 kwete. Hanja! Hondo! Ndinasho. Iri pamusoro garipi? Mutara ri pamusoro. Yora ndisiri kuda ukapo. Hondo! Ndinasho. Robert. Batisa ya maisofa waguma. Hanja! Hondo! Kwete! Tajagu! Ikwere dzinochema sunungura mukati menhavatiko dzoupenyu. Ndaramba Mhondoro! Tajagu! Mhondoro! Masofa esse gave para. Ei, tipo se não sabe gave para masofa. Pode ser masofa vez. Sabatere não. Ele não mambo. Ele não bate. Não mambo. Au se muwe não. Adijanero wewe. Airo adribore. Ayo. Unogona ripi? Raundire kutaura nemuromo che. Unogona na mambo kwako ndiri. Ira digore. Amenda chimisese. Itopinda imende uko. Kana kurako. Asishatwe. Endai zenyu kuduze. Tajagu! Kwete ndaramba Mhondoro. Mhondoro nakavuya. Ikwere dzinochema sunungura mukati menhavatiko dzoupenyu. Apa pakamanikidzika pano apaida kuvhurwa space. Zvinongura sofa ngari ndipamusoro pa. Ayo, siyani. Ngari ndipamusoro pa. So, pepe ita space. Akusi pane donewa ipapa. Wewe mambo ari. Katira. Daiso. Atema chimbidzi. Rakuteka ira.
Don't worry mwanangu. Ndikuchukuzika. Ndio chiri chakatambuza. Kushwa kupiwa zuri azikezi. Chakasanduka mwanangu. Wauya kuzoona ruponeso vachimombe vauya. Abate bata chakabi. Ni begi. Komedia uone zika. Akita kudokorera chawana, una kudokorera. Chonyo ngombe. Akuna mai, akuna mai. Sati dama na kuala. Kudokorera chawana. Ajaku! Wete! Siluga idem siluga ama idem siluga. Yaani magachenga muka mtoka unakuwa unaofa. Mambo yapi hivi? Wete moto! Kati yangu! Ngatimbe zikuru, ngatimbe. Ngatimbe zibema funi ni wazuru, ngatimbe. Hautama video baba Kama tuna video.
muri mandaramba Chietsa kupamba muri mandaramba Chietsa kupamba muri mandaramba Chietsa kupamba muri mandaramba Chietsa kupamba muri mandaramba Aledu kupamba muri mandaramba Aledu kupamba muri mandaramba Muri mandaramba Muri mandaramba Muri mandaramba Muri mandaramba Muri Atenda guru nebasa ramaita mukati meguta rino tinokutendai maita chishamiso mukati memusha uno tinokutendai mhondoro dzenyika nebasa iri ngazirambe zvakadaro nari musatisiye mudzimwe yenyika tinotenda atitekaire vari kupinda vachangatipinda chibvunza ndaunzwa iwe muchinda uchibvunzana neukamana uyu ndiwe neukwako munina wangu ndachimubvunza kuti uyo waigare nzii zvakadaro soya kuti ndasakambozeti pane iyo zotomundisa waida kuti chidini chigare kwako aiwa matare emusha iwe wakambofamba nemukwiro wakwako ani munun'una wakwako munonangu ndi wakambofamba naye ngei ari kurwara chinjenyi andadzi yangu makambofamba pamwe chete pane muprofita akambouya kumbawo akakuti kudini muprofita uyo mawiri akaita aiti munina wangu pane munhu akampa mushongo saka mushongo ndo wakasanduka kusaka zvinooneyo chibvunzo chikwako chiri kupi manje kumubvunzira kudini zvawakasanduka akakudza kuti pawakasanduka ari kukubikira sadza achikutambidza nemaoko ekwako aiwa iwe ukapuwa mutombo kana uchinge wasanduka unenge uchiuziva kuti uri kufamba kudini mukati memusha zvokutaura kwazaita asi uno kana ndichiringa iye murwere wekwenyu ngei muntu wokuti haasina simba miri wokwake miri wese wakakwanirwa ndurikidzana kuda kwehombezi urunzora ndirikuza inema ndizvozvo zvino unobvunza chibvunzo chakadano munhu mukuru akadano kuwadzvanogora kwanza dzangu saka zvino unori kudini sezvo muninginewo kwako akateka akatambidzwa akaringisa zvaakaringisa nhasi unorasanduka chatyara chitofamba mukati meraramo yeupenyu todini tokuziyirai aiwaanokusiya tateguru afana kutisiya ani makashava nemanje kwenyu saka ndokuziyirai saka matichoitwa kudini kuparadza pandapfeka munombana ngasi papa chinotakurika pai kureketa kuti kufamba kwataita tibva kupfekedza kwamandiita panhumbi dziri pambiri wakwangu pane panokwana chiro ichi hanzi pane pamabirirwa here natateguru pakupfeka kwavaita nhumbi pachinokwana here pamunoona unde saka nhau iripo chiro ichi chinoda kuti chiparadzwe sekureketa kwamuri kuita imi murwere anofana kuti pano murwere pasvikwe machinde matatu uringwa onekwa kuti ndiye mutombo ipi nepi angatambirwa zvienderana kuti murwere ukwako wakamira kudini ani mopaasi maringo ematare aripo kana pane zvokubvunza handini zvangu ndiri kubvunza kuti ko kwandiri ari kunovheneka futi here tikaona kuti mukati mebhotoro makanaka here kana tichiti machinda ematare bango roko kunoda kusvikwa ndinyenjereketa kuti kunoda kusvikwa tinoona twakamira zandi kuno murwere navatiko iripo ndichiringa pamusoro pechiro chabuda mukati medare remusha upenyu harisi dare ridori dare rakadzama here
makatombotekera kwamakatekera mukarengeswa makarengeswa kuti aiwa tichaita kudano tokudano zvinoita kuti imi munzi munasunungura saka iri airisunungura pakudini ukapuwa mutombo ukadya kana kukatemerwa pamiro kwako rinosunungura iri neji saziva nge ndo hondo dzanga dziri mukati memusha nhasi uno sekureketa kwaita vaitaura taiwa pane zviro nhasi uno mutombo yekwako yakapituka isina kumira manake kaane chimusinza mukati memusha zvipomezvo uchinanganidzwa pano nepapa wafamba kwafamba ubataiwa wafamba kwafamba ubataiwa kukadzisa mukati meraramo upenyu wako kuti zviri kumbofamba kudini chinyi chiri kuitika saita kuti chiso chako chisvibe paunofamba nepaunosvika ndikuti sho hapana kana chandikuziva kuti chipandi chii chikuitika pakuona kuti mushonga wacho ndiziva kuti ukasanduka pana chandikuziva asi vanodudzira vanakudza ndakatozinzana pauya muprofita kureketa kuti vanodudzira vanokuona kwavo kwemeso anoona vanokudza here kuti mitombo yawakatambira yakazosanduka vakanditaurira anditoa kuti pandakapirwa pacho panazo kuti ndozvo zvingazoita kudai ndaingoti pamusini zvakanaka ndozatatakunoti kana ukapuwa mutombo iwo uchinzi woidya kana mutombo uyu tora ungazizire kuti usanduka aiwa mutombo uyu uchema kasingei akamwa mukambotekedzana naye makaripira chinyi chemutombo yamakapipa indatende kuti vari kubvunzira ziguru hanzi kwawakamboenda muziguru wakafamba pamiri wakakabhadhara chinyi makosa mari yakaita kupedza kuripira ndakabhadhara pai ukapedza here kuripira kwati ndakabhadhara ndaraenda 1.3 saka nyati wakanzi uripire chinyi chimwe chakasara angapindizva nemwe mari 1000 saka kureketa kuti inenge inobvisa zvinhu handiti wakapuwa mutombo chete ukapuwa nerutsa ukarutsa zvawairutsa chete munyama ipapo handi zvauri kuripira handiri kuripira mutombo yakapirwa yerutsa iripo munomudare iripo inge ipi mutombo yerutsa nomukarutsa tondi arutse yauri kuripira makana ipapo mutombo yakapuwa kwazviripano uri kubhadharira makunun'unu iwayo kodai akaburisa chiro chakaita seichi kodai akaburisa chiro chakadai mairipira chinyi kana muchichema-chema izvi nomukareketa kuita sekuti ngemaomeserwa nditosidzira kuti murerudzire nekunde saka zvinge handisi kuramba asi mukaita sekuti maomeserwa nhasi uno kana mukatengesa nyati dzekwenyu dzinoburisa makwata akadini dzinoburisa makwata makareverwa kuti muendese here kana kuti hadzikunde atite machipizoakasiyana kuti mombe dzinokwanisa here saka handiwazviona kuti handina kukuomesera ngatitaure tinzwe kuti muri kuti kuchema muchiti kudini ndo zvandinoda kunze kuchema kwenyu chema sekuru pamombe dzamataura idzo todzika ndichisvika pakudini imbotaura imi zvamuri kufunga tinzwe kuti zvinoenderana nematarano indatinyati ngani kuchema sekuru zvinhu zvakakora kuchema ndiri kukunzwa asi hondo yadatakura mutoro wandatakura wakakura nyati dzekwenyu ngadziite nhatu mavafwiri dzikaita nhatu aiwa matai mutoro ndokutakururai enda muonesane nemuchinda rumaoko kwako ite machembedzo kana zvichiita zvavo zvidai zvaigoneka tikakwaniswa kubviswa kana kuti mbiri dzacho imwe totozopedzeswa tatengeswa 40 sezvo tichizivakwamambo madziva anenge ridavirei rakudavirwa nehwamambo imboenda vaziguru munotaura nasamaona sikumbira kwenye padare kunenge kune makwata munese padare aniswa mafembe edare kana vazviva ritenda iwe asi nge imbotekerepa munoenda kunziri matare munoite chako mbiremera chinyi
pane kuti unge muite chitsvambe nemimwe pamombe dzacho pane zvimhuru zviripo pasi imwe dzacho dziri pana hadzisi dzangu ndedzabamukuru vari kwakazangana zviripo zvimhuru ndinazvo zvamwe zviripo but iwe wanga uchibvunza munun'una wako uchibatsiridza ini ndisina kana handiri kutambura zangu ndotambura zvimhuru izvozvozvo neihombe kana kunze kwachena tikatengesawo foji tobhadhara mungava wanenge wasara dzidoridori dzai dzakakura kudini pane zvimhuru 2 zvakadai neihombe dzingaringane nematare pakati nyati doridori nyati waitwa kudini wamambo vari kuchema vari kuchema inogona kundiremera inoda baba tinawo pano matare akasungukana kuti munogona kudana mai ini ndiwo anomirira dare mama uyai ndaringa matare mukati memweredzi ndiwo mushando uri papo waonesa kuti vanofanira kuti vatekedze nyati dzavo dzinokwanoita ina ivo vari kuchema nematare utaiwa ndinoda matidzikisira ndavabvisira nyati imwe chete ndingavabvise nyati 3 kana tizidzo vari kuchema zvakare vari kutaiwa ngaitibvise zvigoni kuti bvise dziri 2 pamwepo kunyorerana kumusana nemhepo handizive kuti zvinokundika here kana kuti kudini ine matara munhu andoutaiwa anenge uremedza mhepo saziva ngemwero wamama kudanaisa muntu akamirira dare wamambo kuti ndoravarutsa vari kuti aiwa pari zvinotombotekedza nyati 2 kana takudziwa tichenera tobvisa makwati ndizvopi kana motsvaka chiri iri nyati munoti kudini kana kubvisa mombe kana tanenge tawana kutenga mombe kana kuuya nemakwati acho nhakatiko dziripo matara anonge asingatarisirwa kuti tisunge iloro kuti muno munzvimbo yahwamambo ane mhosva dzakawanda matare aya ekutekaira misha vantu vachireketa kuti aiwa tichazodana kudana asi hakuna chinozotevera kumashure chotsina matara aiwa timbodaro sekuatibatsira zvakadai kusvarambona mambo ndechekuti zvinozorukopa nemunhu zvinorwadza kuti uzosvika pakwe kudai so iko zvino ndindakuona nhamo kubhadhara andidika iko zvinondosara ndisina kana mambo vari kutotikenesai zvatotaura sekuri izvo zvanza kuna kubva gore rakapera ndakasara ndisina bvisai mombe dzacho idzodzo dzataurwa nasekuru ina dzacho hatina ndisaka tatema chemakwamuri saka pakudaidzai dzimwe dzacho hadzisi dzangu ndezokuchengetesai nhatu dzacho nembudzi dzenyu 2 dzemagesa tsvimbo nokuti chipuka chakadai so mambo vari kutotaura kuti chine nyati imwe chete kwamambo zvakare saka dzofanira kuita 5 naipapa ndo zvandanga ndichireketa ipapo kuti naidzo dzopamba nedare hanzi hakuna chiri kusara kana imi maona kuti maukundikana kuzvibhadhara matara aya munongosirwa matara enyaiminokliya yekuti pasawane chinosara hakuna chikwereti chinonyorerwa chinosara kumashure sekuri amawaziva vagari kunoko vada kutochenesa kuti tsvimbo dzavo dzinoda kusukwa saka hapana pekuti vanhu vanombodzi chinosara imimi kana dziripo imi pamushando wenyu ndo pamuchazoona kuti mungazoreplace sei zvinhu zvabva hatombobvuma takambofana tichida futi kuti timbobvisa imwe mumbe saka muudzei munomuudza kuti susu taakutora zvinhu tasirwa ndimi mune makutakura matara aya maakuuya nawo uko nemombe dzacho 5 imwe ichakitobereka mai mancha tine kamuro kadikidiki matara aya sekuru havasiya zvikweretu vanenge vabva
tori nani pamushando wenyu munozoriplesa zvinhu zvacho izvozvozvo ivo vatekaira vaenda hazvikunde aimunogara inini zvaunda kuenda amire matara sadapira zvamunoita imene enzwa kukusunungurai kwatingatoite ndikokuti chiregai ndidzoserei chimumusha isusu tifuratire mosara nemusha wenyu saizvo tingaita sekuti tauya kuzokupesanisai pamusha kana kuti kuzokupai zvikumbu pamusha wenyu nekuti mamusati manyatsa kuonana nazvo ane ndizvo saka isusu nokuda kumhotso dzedu chiregai tigeze maoko nenzira yekuti tidzosera mukati mebango imosara kana mazowana nguva yakasununguka munodana chiremba wanayo uchibatsirai mazokurapana chakaipa sekuazvinopa kudaro tibetsere matibetsera netekati ko kana imi dare remusha risati rapera muchiramwidzana pachenyu mai anova mai vemusha vakuti aiwaindakuda kusumuka tatigere musi muramwira zidare zvininipisa pamberi pasekura tinazvo here mambuchibusa mumota mambona panambopinda mubaminya kanokanda chinhu imi ndimubaba wamusha onai zvekuita izvi nzvimbo dzasekuru dzikadziwe sekuru vada kudzokera kwavanogara havagari kuno kwachodo muvaremedza matare enyaya sungaira munosungatione kwere ndivyonayi kana ari makwata munoti aiwa tinobvisa nyati dzedu nhatu toita pamwe pacho totutsira nemakwati akwamuri itai titoro masungaripi taimachimbidzo andimati murudika dziite achine matare aiwa murudika dziite padodiwa nyati chaidziwo pamai ngotona kuti kwata nyati uombenodzi nyati uombaisini dzasekuru dziripo ina ndo dzisina excuse yamambo iyo ndo yamukati cheme mambo pauburu yavo dzikwasekuru hativaziva vagari kuno basa ravaita izvo zvavo zvoda kusuka ende kana vatema vanenge vatema mune mane nguva yakareba zvakadini nane mwedzi aiwa ane gore tanga muna machi mune vana vangani gore uda kuti mupore unotendera kuti unoona kupora unoenda kuchechi unoenda kupi inenzi chii nenyapupura Jehova zvakubva Jehova ndechivena kuti mupora mubatsira kudzudza hatana kargo Mondoro kuridza nyika nokumbira makore anobva kwamuri tikwanise kutisaka zvipiro pachina turi zvinatsoka tipa matare mondoro matekadzi matare chinzimara sununguro pamusoro penamatiko dzeupenyu hipwere dzinochema sununguro mukati meraramo yeupenyu mondoro nakagwemera kuti nyika nokumbira makore anobva kwamuri tikwanise tezvo kana pezvo
sumo renharetare, sumo remadzitateguru, sumo repasi chigare, sumo resununguro pamusoro penakatiko dzeupenyu kutukidzana kuda kumatare urwere mondoro nakagwemura zvikuoneswa nematariro zvinoitwa kudini mumachinge matariro awo chinya avana amaya kaumbotikara kunze kumatariro kwiroko ana ngabuzukuru kumira limbobuda kale njani ngokuchedzo ndakatiko iripo yaita ndibudisa vana mukati mebango rino inhaurirano duku yandiri kuda kuti ngei kusaziva kuti chinyi chingaitika nokuti matara ari kuitaiwa mai vanofanira kuti vasunungurwe pamusoro pemadzidzo nourwere hurikuitika mukati menyama dzavo sungwa kwakaitwa tsoka dzavo mukati meraramo yeupenyu hwavo pari zvino matara anoti pamba chidwa kuti kana zvichikwanisika ndaida weti yavo amindizoti ngawanika kudini ndienda kuritsira vana muri kunzi kwakwanisa kuti mungagona kubudisa mvura zvakamira kwanzi kubuda kwati akamira kubuda aisumira buda kumira kubuda nekurara watorata anokuti vamachinda ende ringa ndaona kuti pane nhavatiko dare iroro ndo dare rikudzidza pamusoro penyama yemupenyu aitakuda kwedare pane kuchereketwa wakaitwa nhasi uno wasvika pakunobata kunyange nechibereko chakwavo pari kubuda zvimaruka eundi zvine wakambondiudza taima chinde matari kana zvikwanisika vanoita kudini manjevanoona kusimudzwa muende nawo kwakasununguka kana chikamu chikuda kuitwa chaitwa muuya nawo zvekare mvura yachimwene mungotsvaka chero chimwe chimudziyo chavanogona kuitira so chakangovanza kubatisa kuka neroko amwako ako mira dekat kamar dekat kalau mulai apa wali jika besar ini menjaga Vargano di sesuatu yang Asi ini maamariko kayaende kita utoro ni madzimai. Bale? Maamariko yako. Uko. Pesa. Tongole kwa kwanza. Ndati imimi paida kutorwa pacho ni madzimai maamaritori papo. Toa. Dautora mzeti yacho maamariko kwa. Makamutori kwa. Yawanda bulana tukumba. Mamsiri panjimbo pavari. Vanasi panjimbo pavari.
saka vanobuda vainzi yakuramba izvi sasi inowanzobuda nguva nenguva nguva nenguva haine nguva ainotobuda pamwe ropa neropa ipapo samanga sekuru ndochinje kutanga chavatanga kuona ichocho musina kuvaudza ndochinje kutanga chavatanga kuona ichokuti ndopakaitwa ushereketwa wacho ipapo saka vati vachakutsanangurira Chitematari. Chitegu. Tuaudi. Boy, ndamuteka chimutombo cho. Kina chimiti. Takura chimbo tukasira kuoneka. Waita machimbidzo. Yaringisa tsvimbo iyo waita machimbidzo. Ambil dulu, pasti. Dzuzura ndaringa pamukarango. Koronga yakapingwa rarame kwake. Kutanga kumavambo ematare ndavaonesa kuti ari kurasa mvura isina miri neropa. Zvinoitika paupenyu hwake. Ane kukuvara kuri paari zvikiri kuchikwake. Saka zvino unoda kubvunza muchinda samusha pauya mutombo. Kuti ari kurapisa mpwere uyu anova mukaranga kwake ndiani? Wati kudini? Sati wakidziwa kuti dzakapodza dambudziko dzevangu yarapisa hivi. Ndio mindro yaadzosera kudaro. Mukudziwa ndiani? Kwete vomira zvoma. Timuteerere tokufamba naye rwedu. Ndio mindro yaadzosera mukati mematare ati akakonzera dambudziko ndiye acharapa murwere uyu. Lero zvauchaita muchinda unotora mukaranga wauri kuwadzana naye wauri kufambidzana naye mukati merupenyu kwako umusanganisa nemadzitezvara awo kudivire kwawo pamadzudzu anga achiitika kududzana kuda kwenhavatiko dzanga dzichipawo mhepo dzimwe pahama yekwawo yeropa rekwawo vagadzirisa andopanzwisisa unga usipo ikoko unga uripo kuti kuti divi rasara ndirako iwewe wazinzwa nemukaranga kwako wacho wangu anokora tsoka iwe ane zvaakaita pamusoro pedare tinda wati mudzimai wangu anokora tsoka ana andiwanzwa dare wazviwana wozvigadzirisa wanzwa zvotautsana nguva Alright.
acharapiswa nakamukonzeresa saka kutsvaka akamukonzeresa ava kudivire kwavo vagadzirisa iwo uchitsvaka mumwe akakonzera kudujuka kweropa iro vatokuvhurira dare racho rese sekuru otsvaga akadujura ropa iro kana wamuwana akadujura ropa rimukaranga uyu ngauye munhu wacho watakodanare auye anotorwa nani iwe wakumutora bosi dare ramaibata rimwe rekudiro ava varapera kuti zvasara kuti basa richifamba kurapirwa kwete hanimugona saka imi matanga kumhanya siriti masangasa dare iri rabatwa kwachena mazvona kudaira murume kuti sekuru inini ndinichamira nemudzimai wangu paurwere kuti ndimurape andokandibvunza nezuro kati mudzimai wangu achapora tatukuya kuti betserwe zvino wakuda kuti uya akanokora tsoka auye panapa arapisa vanoti ratova imwe procesi yawakuzvirebesera panoti ukumbire sekuru ini ndinomira ndibetserai mudzimai wangu apora tofamba nedare tozvaurifana kungoita kana wakutoda sekuru wapfeke bhadhara wakutofana kuti ukumbira kuti misikidzira utobhadhara kuti sekuru pindai padare wodzokera padare zvese zvauya zvichi zvaungana kuti mudzimai apo iwe ndiwakutaura nesu chitiudza isusu kuti pakukumbira kuti sekuru vadzoke padare ndakutovapa zvakati isu ndisa kunoteta sekuru ndosaka uona inini ndauya panapa chii ungade wabvunza kuti amai ndoita sei sematauro akaita nezuro ndakukumbirira kuna sekuru ungade kutaura zvemunhu akanokora tsoka mudzimai wako auya arapisa ufungoti anoguma achirapisa chii iwe mudzimai ndi dambudziko riri mumaoko mako ndiuri kuriona uri pano pamusha idzo shanje dzekurwa dzekuda kurwisana idzizi nyaya yaitika ndeyekuti uyo anga achifunga kuti dambudziko raika kumadzitezvara ndorakakonzeresa iye achiviga bosi anga asati audzwa chokwadi chekuti iwewe une munhu wauri kufambidzana naye akanokora tsoka yaita kuti amai avarambe vachibuda ropa nhasi handi muri kuona saka iye amhanya kumberi manje iwe ungochifunga kuti ava vanatezwana ndo vachabhadhara kuti iyo dare kutokuvanza vanga vasingatode kutotaura nezvako saka imi manje pamazitange makurira huko kuna tezora nyi kuti muti iwo ngavarapise risiri dare racho aiwa zvekwavo ndozvangora kuti pange vaine pati yezvekwavo zvanga zvichipindawo ndosaka vazvibhadhara kuna sekuru vakazviripa zvikasununguru rasara dare riri kuti vachipora manje inyaya izvo mishonga yatsvagwa nasekuri ndopawati iwe haukwanisi kuti uibhadhare yakuda munhu akaita se akanokora zvakonzera dambudziko ufuichi apa mfanoti ndiwatofana kudiya nemudzimai wako ta pakuchirapwa kwemudzimai ndakuchimira naye nokuti zvedare iri matozoona nemaswenyu varidzi vakaripira kuedza tikanga chena saka rimwe dare rese rakuuya iri sekuru vakuchifanira kuchivheneka vachirapa vachidii zvakubvengenura iwe ndowakumira nemusha unoyo kuti ucheneswa mamusha mako saka kuti sekuru vachidzoka pamatare vapfeke izvi manje wakutofanira iwe kuti mbobata mbudzi yekuti takutonovatseta kumota nekuvakumbira kuti sekuru dzokai pamatare dzokopina matare cheti ita zvaukasika bhozi ukaona takudaiso mota kadzakumuka batai mbudzi yacho iwe batai mbudzi yacho titovakumbira sekuru utanga kubatsira yatsvagiwa kasira imbate mbudzi yacho tinoteta kuna sekuru zvikuru kana uri mudare usatanga kudza hasha hadzigadzirise dzinotovhiringisa gosa anorikona hasha dzinemuwatonobata mbudzi vadzoke matare aiwa mire munzwei zvakafani apa chiremba hatikwanisi kuda kupesanisai kuudza kuti mirembopedza kutaura namuzukuru hakutopedza anowanasakura dare vanga variona but vambokutsanangurira here dare vanga vari hai variviga andikati iwewe nekuda kwokuti wazviita muninja azodedza inini kuti ndiuye ndopawanziga vasingafaniri kuti uite se uzvinzwe manje udetsere andimana pamusoro ndifunga kwatasvika tikaenda tikafamba makawanda sei ndaida kutanoletwa mudzimai chaiukuya pano vakatora iye
Awasana. Ari kupika mukadzi wacho? Kunyama kuwana. Zvino kana wakasiyana naye au kusiya akadambudziko? Mudzimai akazishanda panapa. Akataura datatsana ndina mukoma nomukoma kuna manyoko. Asiya kugadzirira dambudziko rakaoma kudai so. Ataure matare aibvudza akatoudzwa fiya. Handiti kataswa anotaura nyaya kana kwabata mushonga. Wakaita mapie wakasiya matata. Wakaita mapie nematata ashande matare anokutumira kwa mamunhu unoita sei wanobhadhara. Asi kana kwabata mushonga anokutaura mudhara rake. Kana kwakaita chihure ataure. Ndiko takazodzwa tese tisipo 4. Saka ava manje vakaenda handina kuonekwa. Saka ndo vanhu valichenesa unoyu kuti unge uri utsvene. Zvino nokuda kwedambudziko iroro manje mukadzi wako anosiya arapiwa but iwo wazviita kunge munhu anoziva akachenjera stere. Ayo matare awo ayo wese kumashiro kayo mbozi akaenda darirwa tasu pota ndorayo ingana tasu atauri matare ayo. Asi kwese kumashiro kwa matare ase aitaura matare. Ayo bari sekuru zvavataura kuti izvi zvindikuda izvi ndikutomira. Hayo akaredi seleksa chapedza rakadai. Maisisa tsari mfano kuti. Aiwa matare kumboita matongo. Matare nyatangafamba kana rajeka iye ari kudzwa direct nasekuru zvajeka zvese akumbira kuti anoda kubatsirwa vanati kuti chidzoka matare mai danga uri munhu ungada watonyatsozivisira ndoita sei sekuti mundibetsere toda kuti munhu apore munhu anoda zvakanaka munhu tange ipapo tienda kumberi akuziva kuda kuti ndinokwedza amai yarambobuda weti yacho imbomira pane zvekugadzirisa imbomira chakudya mama shake ndikuda rinofamba bichana zvakafanira nyangwe nemaprofita kana profita ati wasvika paground remukadzi wako kudza kuti iwo girlfriend rako iwo rakazvisira mukuru haasi muprofita nevaka Muzava, zvakafanana nechiremba adari anga anaro tasu futi dari anga anaro but harine basa ndosatsanangura tadagura kuti pane dari rimwe ranga chibata kumurandakadzi rekudivi rekurudzi rekuropa rake ndo rine zvigani zvikamu zvagadziriswa zvamaona handira vakazviripira varidzi hamuna kuziona here iye mamabva muchadziona hani mamabva asi zvinhu sekuru tomboti hazviziri izvo right mukadzi wenyu munomoda asi kana imimi mati zvonizvo munhu akakanganisa mukadzi wenyu ndiye ngauye arapisa anoenda munziko ndiani aiwa ndoda kuti tsangane nemubvunzo wangu ndati ndimi mune mukadzi ari kurwara ndimi muri kuona matambudziko ari kusana nemukadzi wenyu anza yenyu imimi mataura mukati ndiri kuda kuti munhu akakonzeresa ita se arapike namunziri kusangana nemukadzi wenyu ari kudzona haasi kurara umba kwake izvezvo haasi kudya sadza ari kutakurwa saka ane dambudziko ndiani ndopandiri kubvunza kuti mukadzi wenyu munonyatsomuda saka ansa iyoyo hamuoni kuti matitaura zvisiko toti ndiwo anatsano ava asi ane dambudziko ndimi anatsano ava anosumuka vaenda umba kwavo ndimi rosara muchitakurana nemukadzi ndimi ri kuona mukadzi achiita weti isiri kuguma pamwe pachona panoda kuti tichangamukei hapadi kuti pfungwa dzibva dzaita kunge bhara rinoda kutakurwa rosundwa rikagadzikwa robva raita se hazviziri izvo anonzani uya ikatinzwa zukuru matare pane zvese zvatatsanangura pamukaranga kwako pane chawatiudzira kana chawambotaura kwatiri asi sekuti vanga chifunga kuti munguva kuti dambudziko ramabata kuti rikukwedza
dambudziko rabatwa uko hatina kuramba kuti rine zvari kukonzera paurwere kana pamhuri pavo. Ndosaka ndakudza kuti kudivire kuko kuti asunungura, asi divi rasara iri ndo rinoda kusunungurwa nemishonga yandi ndizvo raticheresa mishonga pano chaapanapa. Uri kuedza kureva zvakakonzerwa neicho chinhu icho ndo zvatingacherere mishonga iyi. Urati kucherera mishonga kuti icho chinhu icho mhepo dzachene kukanganisa kwachanga chichiita mudzimai wako ndokwatinoda kurapa nemishonga iyi pamudzimai wako, kana toda kuganhura dambudziko riri kuitika kuchinhukadzi riri pari zvino ratabata pamiri wake. Saka ndororamba kakuti tisisariganhure nokuti kurasa ropa kwari kuita nemvura iri kuita iyi ndo zvauri kuona zvekuramba zvakaita kuti zvasunga makumbo ake kuti aite izvo. Akamira paipe kana amira kurasa mvura nekubusa ropa pamwe zvaganhuka kurati ane simba akwanisa kusunga makumbo ake. Saka nachiti achingodya mushonga ari kutosunga nhasi here kana kuti unenge uchiti kuti uda urapirwe kana ndausuka timusiye isati tikumanikidza kuti mukonga ararame kaisi. Uri kuona isina mishonga yakawanda kudaro kwedu. Mishonga yauya panapa chete mishonga yatonzi takura mishonga wakatinaka tine ndonorapa mugera kunge ndindizvo. Saka kana usikukodzera kuti tikurape mukadzi wako wati warasa muromo here mite kapita miti yakudoko uyu mushonga anofana kugeza nekufungaidza wakanangana nekudiviri kwavo vanokamurwa nekuti anofana kunge mubota unomisira wakati wande anofana kuti miri wako anzoita simba wanzozosuma ndindizvo demira zviitokusema mutemere tichagirawo nhundurwa ari kupi mwana wacho pari paunoziva pane nhundurwa unotsvaga chimwana zvenhundurwa zvezvi kana chikaita chimwe chete haina kuwandisa here miti imwe yacho pane chihombe icho kapocho uyo mumwe akabhenga akakuwadzwa ananyatsanga ndokupuka kuti wakambosheedzwa akundikana nekereke sekuti ndokuru ukabidza we mungamufananidze newe murwere ari panapa ichatozvani mudzima kuzozoti utenda kuti ndatenda